rikiti bvu. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndapindira mukati menyaya mkoma KB. Nyaya ndiye panapa. Inyaya iri kuitika kunonzi kumuzokomba. Kumuzokomba kuna baba varipo vakaudza vazukuru ndingangoti family yese zvikanzi tiri kuenda muzororo, but muzororo matiri kukumbira kuti tikusangana. Hakuna mwana asingafaniri kuti asvike pamba pangu tigoungana tigoona kuti zviri kuitika, vamwe vari kurwara, vamwe vari kufa, vanamona matambudziko, kune vamwe vana vakaroorwa but havasi kugara zvakanaka. Hongu pamari kutambudzwa ikoko, pamari kutambudzwa zvinhu zviri kubva kuno. Asi nyaya yange chinetsei kuti vana ava vasagare pasi vachiungana nababa ava ndeyekuti pese panoitwa matare panonzi pamwedzi wega wega kuti after 2 months tinofanira kuti tiche dare, vanototsvaga mari dzemabhazi vana kuti vasvike ikoko kuitwe dare. Baba vandiri kutaura inini iko zvinozvi ndiye asara ari mukuru, ane makuru anokwana kuita iwo 77 years. Pavanoita matare avo baba ava vanoisa vaine dare, vaine nyoka muhuro. Nyoka yandiri kutaura inenge iri nyoka mhenyu. Baba Isabel votombosimudza musoro vomboibvisa muhuro wese pasaidhi. So kune vamwe vanga vakuti izvo isusu chitendo chedu kwatinonamata hazvitendere kuti tinge tine munhu anowadzana nezvipuka sezvizvi. Kureva kuti ivo vane kumwe mutauro wavanoshandisa usiri wechivanhu. How come kuti nyoka inokwanisa kunzwa kuti gara pasi noibva pavanhu, simuka ichiita sei ichiita, kureva kuti ivo vane umwe mutauro wavanoshandisa usiko kuvanhu wavanoti kana tiri kumakerekesi tinoti ndo uroyi. Nyoka iyi inyoka rudziko, right? Nyoka yandiri kutaura iyi inyoka inonzi chiva. Zvipfupi zviyazvo zvinonzi kana zvikaruma zvinongobatirira, haisi nyoka inoshamisa, but nerudzi rwayo vari kuti hafanira kuti iitike. So zvakazoita vana vakati ivo vakabva vanzi izvo vanhu vese vari kuungana musi wa 14 December. Pane vanhu vachazoenda kuzororo, munhu umwe achazoenda kwana, but usati waenda unodarika nepamuzokomba pana sekuru. So vana vachiungana kudaro vakabva vatsvaga vakatizwa pese patinotema meetings apa patinodzokera vamwe vanobva pamuviri, vamwe vanochidzwa kuti kumabasa nechinodzingwa, pese pavanoungana vanhu ava ndipo pavanodirwa mhepo nokuti asi pavanga vachifamba vari kubata baba ava, asi kuti vagovananga zvanga zvichinetsa. So vana ava zvavakagara vakabva vakrieta gurupu ravo vachibva vatoranga risina vakuru, asi gurupu iri parakarongwa rakasiyiwa vana vababa ava vachinzi vasapinde mugurupu, asi vana vababa ava ndokuzosvika pakuzoziva kuti kune gurupu raitwa asi havapo. Umwe mwana akabudikira akati ndiri kukumbira, ndiri mwana wakaberekwa ndakazvimirira paupenyu hwangu, ndaona mune gurupu ramaita but hamuna kundiisa, asi ndazviziva zviri kuitika, zvamuri kufamba muchibata neniwo ndiri kuzvibata ndibaba vangu. Musandisiyawo mugurupu imomo nokuti muchatiza mese mukaenda mukandisiya ndikasara ndichitambura, asi ndirama muchazviita sei? Mwana ndobva aiswa mugurupu. Aiswa mugurupu muchibva matsvagwa munhu wokunzi patiri kusangana guri nomusi wa 14 tiri kunosangana nemunhu watoda kuti atibatsire, kwetu tiri kushevedza sevana, tikati ngoendai nemunhu, ndobva vaenda nemunhu. Vaenda ipapo ndobva paitwa dare. Kana paitwa dare iri baba vazvavanoita vanove ndiye munhu wokupedzisira. Kana pachinzi vanhu vese vakauya vavepo ndo panonzi ngavaisirwe cheya yavo. After cheya yavo kwozouya ivo voita sei vogara, vanhu vakatoungana, ende kana vachisvika vanoridzirwa muridzo, vanhu simuka vachitamba kuti mudhara aita sei, mudhara auya. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo pakasvika mubatsiri uyu anga achitozikanwa nevanhu vanga varipo, mukoma KB, nguva yakanzi izvo mudhara akusvika, vanhu vachisumuka, vanhu vachitamba vachiita sei, munhu wavakaenda naye mubatsiri ndobva asvika nyoka iri muhuro, right? Ndobva asvika ndokubata nyoka iri muhuro ndokungoidhonza, ndobva irovera pasi, nyoka ichibva yafa. Kufa kwakaita nyoka baba vakafamba, ndofunga pavanga vakamira about 3 steps dzokuenda pacheya vanonogara, ndo vachinogara pacheya ndobva vadonha kudaro zvikanzizvo, ndofunga pane zvavakanganisa. Vamwe vakashevedza kuti pamwe nyoka yanga iri muhuro iyoyo yavaruma, but shoko rakashandiswa nomubatsiri ndiri kudizvo veduwe ini handisi mufamily menyu, ndatoona kuti munhu ane chikara muhuro, ndakandichitochibvisa kuti maybe chinogona kuda sei kuruma munhu. Baba vachibva vadonha ndobva vaendesa chipatara, vachisvika chipatara vachibva vatofa. Nokungobviswa kwakaitwa nyoka muhuro, nyoka yakabviswa chiroverwa pasi, kubviswa kwakaitwa nyoka vachibva vatofa. Apa manje mukoma KB pane 1 mwana
anga asina kuuya ari kunyika yeku South Africa ari mwana wa baba ava ndiye mwana akanga kusimudza mhepo dzekuti izvo arida kuvhurisa madhoketi ikuti izvo munhu akabvisa nyoka yanga iri muhuro mababa ava ndiye akonzesa kufa. vamwe vana vachibvashisa kuti kwanzi isiwo kana madaro tiri kuvhurisa dhoketi rikuabhuswa kuti tinounganiswa takatarisana nenyoka chinova chinhu chatisingaone. saka nyoka yayedu charaika mukomana South Africa rushedza kuti ndiri kuuya ndiri kuenda kumapurisa vari South Africa vari kuenda kushedza kuti kana maine nyaya iyoyo toda kuenda kumapurisa kuti tinogariswa nenyoka. Hey, chisiko chinobva musango. baba Isabel, muzokomba iri kupi? Kuti ngatovhunza tinotaura nyaya yakafanana nekunonzi ku muzokomba 20 shiredzi. Okay, iri kusaidira kushiredzi. hey, baba izvozvo vakatofa. Baba vakatofa. Baba zvakatika musi wa14 baba vakafa musi wa14 zokuzobviswa komocherangara zuva ramangwana. Ya, machinzwa chiri kubva muzokomba. Baba vaita matare vane nyoka muhuro shiva. Kwete matare ekushopera. Right. Zvazi kugara pasi nefamily nemhuri zvezvo. Vaishandisa nyoka. Right. Vaita matare nemhuri vane nyoka. Asi pane vakazoita group rokuti pane zviri kuitika sei baba ava pesi patinenge tichiungana paya vanosvika nenyoka muhuro. Vasangana kudaro ndopa wakaenda nemubatsiri akangosvika kunobvisa nyoka muhuro vachibva irovera pasi chibva yafa. Baba vachibva vangopera simba vakamhanyiswa kuchipatara vakasvika vachishaya. Saka izvozvi alright isi muzokomba isi bohera. Bohera. Muzokomba isi bohera. Tinotenda maita basa vateerere. KB na Bojo please mukufamba kuenda kuma holiday musatora chisi chenyu munofira mahara. Ndiwo mabasa ekuba maprofita hazvigone izvi mani. Ndimutsira ukatimu rangu rinoti mbuya nyoka Susan Muzvidzwa, Geoffrey Mubare, Shekman Matono, Rufaro Kamanura, Tinashe Gotora, Nobet Chabeta, Victor Katiyo, Kelvin Zhuau, Prominent Mandombo, Israel Tembo Vanigao, Innocent Manyoso, Tichawana Makwere, Gaisa Monogwaya, Musekiwa Mudenda, Henry Makwati, Baba Junior Muridze, Prince Muningiwa, Desire and Videos Chigwedeza, Denford Charlie, Clemens Mashonganyika, Clemens Tachiringana, Steven Mashawave, David Churukira, Gift Churuka, Lucky Makanjira, Brian Madziwanzira, King Mambosi, Farai Madziwa, Love Mo Ijgai, Mainosa, Mai Makoni, Bridget Ranganai, Queen Esther Kanengoni, Mashija Twins, Takunda and Tawanda Muriese, Yekoma Deku Famba Iriku Headlands, Ndini Alfred Mafrado Madeko Famba representing National FM, Nirikunoku Kugweru, Zanzi Muzokomba shekare. Pamuzokomba pamukoma kebiga. Yes. Ndikwe mukoma nawe ukufamba chitora vana vevanhu. Achingoti wangosangana naye akamutarisa. Akutonzwa kuti vaine naye. Vana akatoita group revana vaifamba nawo. Akapesa azotsvagwa. Asi akazowanikwa zvekuti singazoti pari zvinhu izvi yakafamba sei. Ndakadati chiredza nditika ibohera. Right. Muzokomba zvekare bohera manyanya. Ndinonzi Bayuvoni Homora. Ndiri kubohera 07. Ya pakaipa. Hanzi mudhara woku muzokomba uyo. Haisi hama ya shuga ere. Ndinonzi baba vatadiwa ishe na anopa ishe usavi pafiyo. Mamuka seko baba na amai marecha pafiyo ipapo. Ndio zauti mnenge makachibata chimoti. Christmas bokisi. Baba marecha na amai marecha. Bata panonaka, bata panozipa. Bata National FM Radio. 22 minutes to 12. Shagia.